paka gweru chekugweru chiri kuti kudini. Sorry gweru ndanga ndamboita mazuva ndakambotambira ikoko ndadzoka zvakare ndiri mukati mekureva nyaya ndiri kutaura panapa mukoma KB nemuri yeZimbabwe ndiri kukumbira mukoma KB vanhu vamwe vanenge vasingazivi asi kunonzi izvo mbudzi kuberekera pavanhu hunzi nditandirwe chi imbwa unogona kubara mwana waita 9 months uchingopedza kumubara ubva chikone zvikara saka kungwara kuenda kunobarira pane chi pane vanhu vanogona kukubatsira pazvikara zvose pane nyaya yakaitika kugweru nyaya iyi mukoma KB ndeye last year nyaya iyi kuna baba vakarepa mwana wavo ane 16 years mwana wavo baba 1 amai 1 ndokubva vabara mwana panguva iyi mwana uyu anga ane 16 years baba ndokubva vabata mwana chibharo ende chakave chokwadi kuti mwana abatwa pakada kufambirwa nyaya iyi kuti vanhu vaende kumapurisa pavakaziva kuti vanhu vaenda kumapurisa baba vakabva vatiza munyika yeZimbabwe ndokuenda kunyika yeSouth Africa paka vatiza variko ikoko ndokubva vaita gore rimwe chete vaita gore 1 ndokutaka kuchisenda mamessages kuna amai pamwe chete nevana kuti sorry pane zvandakaita ndakakanganisa mwana wangu pavakadzoka munzvimbo ndobva kwenyera mapurisa baba vachibva vabatwa pavakabatwa igore rakapera kuti baba vasvika ndokubatwa ndokuendesa kumapurisa mapurisa ndokuendesa munhu mukoti munhu achibva pira mukoti achibva anze 18 years 18 zvikanzi anobvisirwa maviri ndokusara vane 16 years gore rakapera ndo pakapinda munhu ane 16 chi achinzi ari kupika 16 years nyaya yavari kutaura iko zvinozvo ndeyekuti vari kuneseka nezvavakuona murume uya akuwanikwa achifamba ari panze patakanzi 16 years ari panze kudaro zvakare ari kutomboonekwa achisvika achiti mbonishedzerai vana vangu nditaure navo kune vakasara vamwe vadiki vaya asi ivo pavakaenda kukoti nenyaya iyi vakapinda mukoti munhu akapiwa makore ake varimo vachizivisa kuti ndopane zvino pari zvino akuwanikwa panze ari kufamba sei ari kumbodzoka achitsvaka vana havasi kuziva zvakabva sei amune here mabatsiro atinoitwa kuti zvakamira sei nokuti takungona munhu ari panze asi yatinoziva ndechekuti koti yakatopera munhu akandochatya makore ake zvinombofambiswa sei tizivewo kunyange zviriko zvakaitwa batisingazivi tingaziva sei kuti murume apa chinhano ichi nokuti tiri kutyika iko zvinozvi tiri kunzwa kuti anombosvika kune vamwe vana zvakare achivaora pasina permission yekuti isiso vamwe vabereki tikuzviziva ari kusvika kuvana ari ega nokuti akabuda panze vane chokwadi here kuti ndiye murume wavari kuona achifamba uyo akapiwa 16 years kuti vamuona kuti uyo ndiye uyo akapiwa 16 years but haapanze anotombofamba chituma kuti ndichedzere vana vangu ndivaone vanhu kuti kumurume akatsoka vakambokwanisa here kuenda kumatare edzimhosva kunobvunza kuti chii chakaitika vari kuti tikaendako katongwa nyaya zviri kudavirwa ikoko tiri kunzi onai nengi ukaenda kuna nengi onai nengi ukaenda kuna wenzi onai nengi hatina patakambogara kunzi watavinga kunzi onai ani zvakatipindura hakuna hapana chiri kubuda hey regai katinzwe pane vanoziva nezvemutemo vakateerera panguva dzino machinzwa kache kugweru icho tibatsire mhuri iyo vari kuti murume akabata kamwana nyakubereka 16 years akambotiza kuenda kuSouth Africa akadzoka mapurisa vakabata kamunhu nokuda kwekuti mhosva hairovi matare achibva paka murume uyu 18 years akabvisirwa 2 akasara ne16 asi pasina nguva achibva akaonekwa akufamba kapanze saka vari kubvunza kuti ko chii chakaitika ninyuyanga vadaka kunzwisisa nokuda kwekuti tese tiri murima hatizivi kuti matare anoshanda sei kana pane vanonganzwisisa ngatibatsiranei nemhuri iri kupi iri kugweru uko kumba kwasekuru kwaipa pfuma yenhaka inoparira ndicho chibadura kwanzi mombe dzakamuka dzakafa dzakaenda pamuti achinotamba nemukadzi ndovharohwa nerinyoka rukawu hapana chaibatika ndi 5G ari paseke 5G ari paseke asi ndibhuruwa 5G aindiferera amen ama 5G KB na Bozho boy here ndiripo pachimuti ndinonzi mai Ashley kuhwedza kwagoneso kwa honorable Tino Machakaire ndopo ningo kuruvame kuti maikoro maikoro mufimuka usati watanga iwe bamukuru vanofanira kufidza ndinonzi Niko Jokonya ndiri kunoko kwamusiwa asi shoko raMwari rinoti kune vamwe vakapara zvakaita sei kunyange zvakatsuka seropa zvinofanira kuchena semakushe makwayo kuita kuti vane zvavakatadza vese vapenyu ngatiti kuti varegererwe ndo zvinotaura bhabhiri shoko raMwari alright
kana alright Kanyamba na Bosho kana wafunga kuda kuita udyire sezvikati kuna bamukuru vaifanira kutora mai nini nemwana fesi mota wozopiwa nemukadzi zvese kwete kutora zvimwe usiya zvimwe chawasiya chino kupandukira iwe Joseph Shamba kana Kanyamba na Bosho ngora kana wafunga kuda kuita udyire sezvakaita na bamnini wakuota foros vaifanira kutora mai nini nemwana fesi mota wozopiwa ka na mai nini avapiwi inenge yatiwa mumba uya yega kwanzi natenda emasenu ndapiti yacho ichiri boere amene takutoida here okay amen inzwa imunzwe Bosho na Kanyamba aiwa akaita appeal against sentence ndini hangu misa musaigwa akaita appeal against sentence ndini hangu misa musaigwa dai makwanisa kuti tsanangurira misa musaigwa vamwe tiri muri machinonzi appeal against sentence chii kuitira kuti kana iye appeal anditika vakatongo pamuchete nawo varidzi vemunhu vakaripotera munhu vanofanira kuziviswa sei nenzira yekuti munhu wamamboziva ari mukati apanze kuitira kuti panosangana vanhu pasati makweseni make ndizvozvo nokuti koti payakapedzisira answer ikabuda ndiye kuti judgment munhu akapinda mukati for 16 years vanomuzivisa sei kuti munhu auya apanze zvakare koti rimwe chete pamwe baba ava vari pa bail pending appeal ama kutonyanya kuti vhara vanje pamwe baba ava vari pa bail pending appeal tinoda kuti tizive kuti bail iyi unogona kungopiwa here usati watongwa kwanzimbobuda panze kana kuti wambotongwa wachajwa waane makore unokwanisa kuzoitirwa izvo zvere ava vari kuti hatizivi tinoda kuziva kuti isusu varidzi venyaya takaripotera kubatirwa mwana sei tisina kuzivisa kuti nyaya apa nekuti tikaona munhu wedu tine zvatinofunga pakaipa tinoda vanhu tingakwanisereka kubata vanoona nezvemutemo izvozvi 14 tinobudirira here zviri sei Kanyamba Bosho Kanyamba na Bosho tokumbira kanhamba dzamadzibaba avo vekubatsira amai venyoka muchuno vekuchimanimani right regai kababa Isabel kana vakadziwana vanokupai mungogarira kapadhuze right mufi ngafambe uyo Moresa Bishop uyo kuti po alright ndinonzi Kelvin ndiri pamazowe saka muri kuti bamukuru kukumbira kwakaita ruregerero kuti mai nini kuti sorry ndakakanganisa kutakura galimoto yanu handiti yamakasirwa ka na bamfana musakavhora chishanda here uyo weHonda uyo tiri kutodawo nhamba dzeakakwabatsira tiendewo ikoko nokuti vanhu vari kujairira kutora ka zvavasina kushandira amai mazimbabwenzi mamukaseko mukoma KB na Kedha wegokwe munhu uyo ari kuonekwa ari panze hanzi mushure mekutongerwa mutongo wake vanogona hanzi kutangira kudzokera kumapurisa kana kumakosi wonzwa kuti zvakamira sei ndimukoma TM Roy tichaona muroyiwa kwa current muHarare baba Isabel pane chirongwa chinomboitwa chiya chekuti vasungwa vanoregererwa handitika inonzi presidential pardon zviya kana ndakwanisa mutungamiri wenyika vane mvumo yekumboregerera vamwe vasungwa zvichienderana nemhosva yaunenge wakapara kuti baba ava havana kubuda nechirongwa ichocho ndo patisingazivi handisi kuziva asi nemhosva yavo iyi yekurepa mwana amen hanzi National FM haisi kuwanikwa pamachannels isai link pa status penyu alright chesaka link pa status pedu so that mimi kamozokwanisaka kufollowa link iroro kuitira kuti munokwanisaka kupinda pa WhatsApp channel yedu ye National FM inonzi presidential amnesty presidential amnesty tinotenda nekuti batsire papa ndiye aniko uyu atitumira message amuna kuzonyora zita renyu nyora izita nekwamuri tizivane kuti ndiyani akabata chimuti alright vafi kana wakumuka vafanira kakumuka nefuti AK47 kuitira vaya vanotiza vaya ndinonzi Jonasi kaneta paguru paruyamuro panonzi padande farm
bati akafana tizilopera vakobana vanoitora kupe AK47 manje ende kana vakudzokera vanoisirani nokuti ifuti singatambwe nayo kaiyo ndakatora nyika AK47 anzi ngavamuke vakabata AK47 alright rega timbotora ka vatere